Okay, Sekuringiribeti. Manu wamvuraka, magadzikana manje. Now, explain to me what really happened dika. Mamhanyira maya muchita yakaya varumeka. Haana kumira musha. Munoona kule manika. Kudhara ikoko haiwa hai zvazvikwezvi. Iwe mwana wastembenika. Handidi kukunzochitika na kuti ufu. Ndiwe wakukurutsa sekuru ava. Unoziva kuti sekuru munhu akabva kumusha manje. Wanga uchinyatsoenda nawo kupi chaizvo? Kule mani mukamanya kulaudha kudaro bhoeri. Muda kuti ndiita sei manje apa. Musabve manya kudhipisa handisi mwana wenyu bridge mayaka. Ndochii chakadaro ichocho. Okay. Chindiudzaika kuti muri kubva kupi chikombera nasekuru baba Oshomole. Uye sei mauya muchimhanya kudaro? Muzukuru hararebe umira musheba. Ndazobvuma nyasi. Idi hwii. Idi gogogo. Waripuka mai wakurungai. Ndodaba zvokuti mwana wanzvadzi yangu aite stress achihwara kudai. Sisi vasorara kudhara avo. Ko imimi kule mungafambeona chikombera. Munenge muchitarisirawo chii pakadaro ipapo? Iwe Rege, urida kuedza kuti chikwe wewe. Haupinde muzviraneni here wewe. Musune handina kukuchunira vazukuru maspecial here wewe. Iwe. Ndozvinotaurwa pane vanhu here izvozvo. Ende weweka. Ndakutoona kuti uri kuda kunyanya kundijairira mazuva ano. Ndichamboti tipiwe ground panze apa kapa. Ndimbokuratidza Australian karate. Muzukuru Rege. Saka kuSomalia kunotetiwa futi zvokarati nai. Sekuru baba Oshomole. Ndiri kubvunza ndidairewo kanai. Ndati mambenge maenda kupi kone muzukuru wenyu kurwara njere. Kule mani. Ava vasikule vangu ava. Ndikule mani wakule mani. Saka dhabureka kule mani. Masini haya aitika so. Right. Kule mani wakule mani. Ndo pablosi yacho kainei maiziya. Saka muno mwazukuru muchaita vekuramba. Ende hamufe makavapedza. Ende muchaita vekuneta nawo maiziya. Ende musadhibheka kuti garisi riri panze apo ende hapana. Patinotongobuda muno muti kutongonorova waimunerera. Takaenda hakuna anoramba. Handizvozvo ena. Reka timboona kuti makatodini munomu. Muri kupromisa zvamene kuti mune munonakidza. Aiwa kani kule mani wakule mani. Kwete kuti muri kupromisa. So long tine bundu kudai soka. Hapana maiziya. Saka musadhibheka kuti nhasi ndakabhalanza ndinemi pasaidi. Saka handivhunduke zvekumhanya. Handizvozvo. Kwemi makuru mimi ndimanike mimi. Madedziwa naniwe papo makagare papo. Saka mungedza ndinyepoti bhowa rese rineri. Ipo takagara panapa ndipo mwana pakakodzera manje. Kule mani wakule mani ndoipikwei. Komadi kusiyana nemujama uya haana kana mbobvira atitaudza. Iwe, haikona ndigoredza ba. Ndodomusiya ba wazwa. Wakuru makadii henyu. Sezvo moyo akamuna ipo takagara panapa tondotaura. Right, ini ndinozi Ingrid. Imi munonzi ano wakuru. Iwe mdhara newo unenge une dzungiwe. Hausi kuonera kuti kule mani wakule mani vari kutaudza. Ndoipikwa unenge uchititira he? Nai boys. Komba wamunambobvunza munhu tari kuite. Madi mangoitawo zvamuri kuita, ini mondisiyawo nchingoitawo zvandiri kuita. Uyu mugenga anojairira vanhu. Imi German, munoziva here kuti togona kutongokuputitsirai kuuya kwamaita kuzogara patakagara apa he? Wangu munhu anongorowa he. Ivo vacho vanomborowa vanotaura here sezvamuri kuita. Saka wakuru hamutozwika imimi. Right chikombera. Izvo taakuita manjika, munhu atoratidza kuoma musoro. Ndaona achigosha nyama yacho panze apo. Saka da kuti ubude papo uenda koitora yese. Then doro rakumwa iri, ndakuritora rese tiri imwe susu. Iwe mfana iwewe, haundizivi here iwewe. Ndinombiri yokupunzumura tushangwe takaita sewe kudai so. Kasika kukumbira ruregerero. Saka matogona boys. Munofarira zvekurwa. Saka mwari varikos. Regai tangogara taita zvinhu zvacho once. Uri kutiko mujama, hauityi here kuputitswa nakule mani wakule mani. Chitotonyorai rastamani chitoburitsai bundu. Ndobva ndaedza kukonvinza kule mani wakule mani kuti vakuregererei. Aiwa rastamani, musatombovakonvinze. Mamboverengere nyaya iri munewspaper. Yemurume akarova vanhu pabhawa repasitondo nezuro. Akarova nedanda vakafira ipapo. Ndini murume wacho ari kurehwa iyeye. Saka zvamukutaura izvozvo matondigonera. Saka ngatitopindai fight kana izvezvi. Mandiwetetekerai muzwi. Ndandiri kuti inini Aiwa, hapana chamukumbotaura apa. Wait a minute. Hello. Wadi mafana? Nditougeza. Mirai pamusuwo webhawa apo. Budai mabhemba aya mumota. Pano wandisaiza muno. Kasikidzai. Ndiri kuda kuavhiya vari vapenyu. Timboseta example mbijani. Kule mani wakule mani bho herei. Uchitoro wakamire papo chikombera chombanje. Handei shamwari. Inda kutopinda mu120. Unodiboya kumberi shamwari. Takaenda kule mani wakule mani. Sekuru baba Oshomoleka. Ini handife ndakakunyeberai kana kukuvanzirai. Paye pana sekuru pirika. Takadyirwa mari yedu mahara paye. I hate to say this guys. But mukoma is right. Inini ndakarowa mari panapaka. But kubva pane zvese zvakanzi zvichaitika mulife mangu hapana kana 1 chati chachinja. Inga ndakataura 1 paye. Sekuru ava baba Oshomola ava ndikanyatsovaudza kuti ng'anga hakuna chadzinombofadza kaita pasituation ina sisi violin. Asi makateererere hamuna.
Now I'm blaming you for all of this. Izvezvi sisi violin vakarara umboma havasi kugona kana kutaura chaiko. Saka kundinyepa izvozvo kuti handisi kuzviziva here inini. Seko uchida kundona nenge mwana mudiki iwe Sibineji. Chii chakachinja sekuru kubva pakauya kanganga kenyu? Ndiudzewo 1 chakachinja. Saka ukuti chiiwe iwe? Asi kutoti ndindakarwa sisi wako kani? Kana zvakadaro kamundopeka zvinhu zvakundodzika kumusha. Ai. Aiwa sekuru, hamuna kwamunoenda. I wasted my money panapa. Nikasekuru kenyu kamakaunza panapa. Now makuda kuita hukaward hwekutiza nekuti maona kuti situation iri tense. Ndo chiichocho. No one is going anywhere. Okay wazukuru wangu. Tetekera ndikunyepei. Pane mwe nganga ndinoziva inonzi Gaurani kwa mutokoko. Haiyoyo manje walembe zvawo. Wakorinde. Wagaratiwa wanopisa ninge mapisarema. Yakandouya chete yoyo ha. Enough manzwaka. Enough sekuru. Hapana solution yamunounza panapa imimi. Chenyu mirire pari kunzi pari kudiwa amai chete nekudya chete panapa. Bamnini mukufunge itoita seine nhau iyi. I think rega itimirire ana chiremba. Tonzwa kuti vanoti kudii. I think ndo the best solution. Aiwazve, kukliniki kwagara kuri kuendwa but apa hapasi kuda one plan. Zvandafunga ininika, ndataura nevedare vekuzambara raGabureni ukuka, saka vabvuma. So, vanoya panapa Friday toita soye panapa kuona kwangu, sisi vai vanobva vapora. Rega ndikunyepe zvinhu zvosingazivi bamuzukuru wangu. Ng'anga dzori kushoradzika nomaprofita, same WhatsApp group wazwa, nyongono todini, ndiwo wakandizvara chere. Apa kapa, ndanga ndiri kungokusumai sekuru baba bridge maya manzwaka, ndanga ndisiri kutombokukumbirai kana ka 1. Saka Reki, wazvinzwaka, wozoudzoka muzukuru wako nababa kurungai. Ko iye aripiko mukwasha asi muusiku uno? I don't even know and I don't even care. Oh my God. Rega ndinorara ini tomutsana mangwana. Sekuru fucking piri, listen to me. Iwe, andinazera newe nini wazizwaka. Unonditi fakeni kuita see kwacho, andinazera newe nini. Usade kundipasa mavuto chule iwe. I don't even fucking care. Endika, I not want to pray with you anditika. Pana pandu kufuona both zvinhu zviri serious zvandatichi mundiitira. Urukunama, urukunyepa wazizwa. Ndiwani iwewa unachaunondiudzira iwewe. Ende futi ndiwani unofona ndiri pasi pemvula. Naye mwale wangu. Ona kama dragona ari kuuya aya ari kumberi kwangu. Sekuruka, ndakuzokweredza igwara remusangano manjika. Apa kapa, listen to me. Ndikuda kuti munitire mushonga wandiri kuda. Kutaura manje, okay. Ausi murume wavai herewe mukwasha zukuru wa asawira wangu Ingiribeti. Ndakuziva nezwi rako iro ndikuita kunge muno ari kuja uchi wagonela. It was me. So mati munokwasha kunitira mushonga wandiri kuda. Taura hako mzukuru ndakatelela. Ndikuda kuchekesa mukadzi wangu yondiite mari. Anditi here agara ari murwere nakare soko haangamborwadziwe. Yes, it's not make so kuti munhu chedya mari. Iwe taurila pasi mani uruda kuti ndinzwikwe na vakuru vapasi pemvula. Uruda kuti nditorerwe license langu lekulapa tosangana papi garwe. I not make sure kuti munoita free rini. Inini chero mukatoti izvezvi so. Okay mzukuru wangu garwe karega ndite logo out mvula muno munduye ikokwa izvezvizvi wesimeme.